right zvinenge zvichipisa zvinenge zvichitenderera pasi social media. So nana social media, yeah, I think it deserves to be social media because hey, unokumana novhura hombe dzega levels aupinzirewo chake ameno ndechekuda trendere but unoona kuti ambane mashoko kana kuti munhu anenge achizivawo zvakuitika paari unoziva zvinongoitika zvokuzozonza akataura tozosara dakuti akataura. So levels ane nyaya yataura yaisa painstagram pake zvikanzi parufu pangu anochema zvekuumburuka mumamisei hapana munhu andowirirana naye zvekudaro. Posti irungotendera pasocial media kana unga usati wasangana nayo. That's why Bombshell Television iriko. Don't forget to subscribe for more trending and latest stories, and also turn on the notification bell icon. Like, share and comment, guys. So uyu ngomana ataura zvaakuda kuti zvizoitwa parufu pake. Yeti zvinhu zveparufu kazhinji tozva zvotaurwa nemachemberi. Vakutaura kuti kana ndafa ndiige so itai zvakati kwete zvokuti unotosota handina kundowirirana naye zvekudaro. Mukoma levels vataurawo kana makuenda kurufu kwavo muzozochema zvekuumburuka because havasi kuzvida, havasi kuzvifarira. So tell us what do you think in the comment section. Thank you for watching.